Matthew 17, verse 16. Matthew 17, verse 16. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Dibaba vane mwana ngaine challenge yezvipusha, or he was epileptic. So ainzi zvikambata zvaimuisira mumoto, zvikambata zvaimuisira mumvura. So vari kupa complain kuna Jesu kuti I came with him, ndakauya naye kuvadzidzi venyu, vakamutadza. Ndoda kuti ndibvise mindset yekucomplaina, tipanane a mindset yekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. I know it's tough, it's hard. When things are hard, you are designed to go on how hard things are. But ndoda kukupa the other side, situation iri hard. Baba vari kucomplaina kuti zvikambata zvinomuisira mumoto, zvikambata zvinomuisira mumvura. Chimwe chinhu chavaifanira kungotenda, despite these challenges, the boy was still standing. Nokuti zvaimubata zvomukanda mumoto zvaida kuti atsve, aparare. Zvaimubata zvomukanda mumvura zvaida kuti anyure. Zvese zvaingoda kuti afe. Chirwere chakatoya pauri mudikani ndichiparidza kudai, hachina kuuya kuzotandara newe, chaitova neassignment from the pit of hell to kill you. Poverty yakataka upenyu hwako ine assignment to destroy you. But why are you still standing today? That's the reason yandoda kuti tionesane, a mindset yandoda tionesane kuti there is more zvatinogona kutenda nazvo Mwari in the midst of trouble. Baba although vari kucomplaina, vari kuda healing yemwana, zvakanaka kwazvo, but chirwere chaiti chikamubata chomuti mumoto, chikamubata chomuti mumvura, zvese izvozvo vari kuti ndakauya naye kuvadzidzi vakamutadza. Ko kumbova this mind yekuti nyangwe vadzidzi vakamutadza, but moto watomutadza, mvura yacho yatomutadzawo. Havasi kuona that side. Vari kuona kukwindikana kwemadisciples. And I want to show you something in life. Madisciples nyangwe baba vakauya nemwana kumadisciples vachiti vakatadza. There is a level ririmo munyasha mugrace dzekuti madisciples pavaitonamata nemwana, nyangwe baba vasina kuona the desires result chaiyo yavaida, there was also grace kubva kumaprayers evari kunzi vakakundikana to sustain the boy until the day raanouya to the master who is Jesus. There was grace to sustain the boy despite challenge. Kusvika kuna Jesu. I'll take you to the medical side. Munhu akarwara anogona kuwanirwa mumwe mushonga iya anonwa achisustain kudai, for example mapain killer. Kusvika munhu azowana mari yekuenda kusurgery, azowana mari yekuenda kuna chiremba kana kuoperation, pane paanogona kusustainwa neimwe mishonga. Haipedzi hayo dambudziko, but inomukeepa on kusvika azowana chiremba kana kuti kuzoenda kuoperation. So instead yekumba appreciate nekutenda zvakakusustaina, unogona kubatwa nemindset yekuti zvaifanira kunge zvakaita kudhara vakakundikana. That's why I always tell people this, in from my own understanding. Munhu akabva kuchechi kwaabva akazonopinda kune imwe chechi, no matter kwaaenda, the man of God or the woman of God is more gifted, kana kuti ane a certain dimension of grace dziri greater or bigger than kwaakabva. Hapana paunofanirwa kushora nekutuka kuchechi kwawaipinda kana wakundopinda kune imwe chechi. Why? Nokuti first step chakatoita kuti uzive kuti kuna Mwari ichechi iyoyo kwawaipinda, nyango waenda pane dzimwe nyasha neimwe hauna kuchinja Mwari. Pawaenda kune imwe chechi wachinja grace nevanhu vari kushandiswa naMwari neimwe nzira, but uchinamata Mwari mumwe chete. Mwari wawainamata kuchechi yawaipinda ndiye wawakunamata kuchechi yauri kupinda futi nasi. Hauna kuchinja Mwari, wakachinja chechi zvichida une zvawakatevera, une zvawakakutsondora, une zvawakaona zvakati nakei kwawakaenda, but chisina kuchinja ndiye Mwari. So hauna kodzero, hauna right yekutaura zviri negative, kutuka kana kushora kuchechi kwawaipinda. Maybe waenda kuna kuchechi kuna evangelist, pastor, dzimwe nguva waenda to the prophet, and the prophet ari kuprofita in your life. Woona sekunge wanga wakarasika, wanga usina kurasika. There are dimensions of grace in the things of the kingdom.
So vadzidzi vari kunzi ndakauya nemwana wangu kwavari vakatadza, havana kutadza, vakaoperata padimension yenyasha dzavanga vainadzo in that time. And the dimension yegrace dzavanga vakapiwa dzakatosustaina mwana uyu mumoto nemumvura. Moto wakatadza kumupisa akatsva akaparara, mvura yakatadza kumunyudza akasafoketa akafa. The boy was still standing. Grace dzakakusustaina kuti usvike pane greater grace dzinoda kuremekedzwa. Normal in nature yevanhu, ukatarisa munhu anenge asuccessful mulife anogona kutaura achiti I remember my lecturer at university, I remember my lecturer kudi, I remember this and this college and everything. Nobody ane mindset yekuti I remember my grade 1 teacher akakutisa kubata pen, akakutisa 1+1 kuti uzobata dzimwe maths dzese une foundation yakalewa nemwe munhu wanogona kutora for granted today. Teacher we grade 1 na lecturer pa university vane value 1 in life mako, vaka install knowledge, vakakupa understanding, and the greater one to shock you is the one akaleya foundation. Zvimwe zvese zvakuvakirwa pa foundation pa structure yakalewa kare kumashure. Teacher we grade 1 akupe certificate ringakupe basa, but anopa foundation yekuti kana wakuzoita zvinoitisa basa uve nekuziva neimwe deeper understanding. So baba vari kucomplain, ndakauya naye akamutadza. Chaari kuti kukundikana, ane desired result yaida kuona isina kuitwa, but ane imwe result yaasiri kuona yakaitika mumunhu wari kuti akakundikana kana kuti akatadza. Remember, munhu wese anounzwa naMwari mulife mako, vamwe vanounzwa for a reason and some for a lesson. Vese vari important. Saka Mwari akavatendera kuti come across your path in life. Never speak bad against any man or woman of God. Akatenderwa naMwari kutaura muupenyu hwako. Nyange uchizoona sekunge wanga wakarasika ukazoenda kune mumwe pastor, wanga usina kurasika nokuti hauna kuchinja Mwari, but wachinja manamatirwo neimwe understanding nedzimwe grace kwawaenda. But the basic thing, wakaudzwa kunzi Jesu anokuda, ukapa upenyu hwako ukatendeuka, ukazochinja church kwete Mwari kwete Jesu. Aiwa, vhangeri rawakapiwa rakaita kuti uti handichada zvekunyika ndaakuda Mwari. That was the foundation, the basic yekunamata kwako kwese. But baba vari kuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. Mweya usatenda unounzwa nekuda kwekuti unotadzawo kuona zvimwe zvinhu zvakanaka. Tine matauriro atinoita kana taapane imwe level yekugona kutsoropodza mamwe malevels ataiva. Saka neimwe nguva ukanzwa munhu achipupura kuti ndakaropafadzwa ndaane bhasikoro, iyo kana uchifamba nebenz, sometimes testimony iyo kwauri haina kana value, haina zvainoreva. But at that stage, somebody is celebrating and praising God. So a statement that God is good all the time, including my bad times. He is a good God, including my times. But He sustained you. He gave you the grace to live. Saka uchiona kuti nyasha dzekutorarama chipo cheupenyu is one of the greatest gift you need in life. Why? Nokuti zvakanaka zvese zvaunoshuvira muupenyu zvinotongouya bedzi kana uri mupenyu. So value your life is the basic in everything in life. Jesus, I believe God for this. Next year I want to do this. I want to do this. As long you are alive, ndo zvakupa a foundation yekuti zvinhu zvigoitika. Saka pamwe pacho hauna zvinhu zvakawanda mulife, but une life yakawanda mukushaya zvinhu, and we don't see the grace in it. Ndauya kuzodyara mweya wekutenda mauri mudikani. Ndauya kuzodyara this kind of understanding yekuti in all the times, even uchiwisirwa mumoto kana mumvura, don't complain. Ukaona moto yo wakutadza, mvura yakutadza, nyange wambowira, kuti paaitowira mumoto aibuda, akawira mumvura aitobuda. Kuti patova netestimony yekuti aiti kumoto kumvura, inyaya yekuti kwese kwaaienda achiwidzirwa ikoko aidzoka back, wairaiza. So kune dzimwe nyasha nyange vadzidzi vakamunamatira ane nyasha dzaakatakura
dzekuti he was a survivor in hard times. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Muzita la Jesu Kristu Nazareta. Amen. Bye bye guys. Thank you so much. Tisanganiso zvakare mangwana muzita la Jesu.